ndakanyatsobatwa panzvimbo inonzi dungeon kana kuti gosho inoitwa zvekuputa guka Christomath. Ndiripo ndakatodhakwa nemacid ipapo ndakasungwa ndokuzosvika pandiri panapa nhasi. Madrugs akatozosvika pakukonzeresa kuti tiziva tiri mukati menzvimbo ino. Everyone makes a mistake. We assure you that once a person is rehabilitated, he or she has the chance to reform. Neshure kuti kana tingeenda panzewo tikawanawo vanotibatsira vanotitengerawo mushini ndotokwanisa kusona hembe kubva hembe dzamakapfeka idzi dzese idzi tinokwanisa kuzisona. Kuvazhinji kwazvo ndainge ndakasungwa nemweya yerima mweya yakaipa. Kuvazhinji kwazvo ndaive ndakasungwa nemweya yerima mweya yakaipa. A warm welcome to the first episode of Uncarved and Unplugged, a television program that focuses on life behind bars, highlighting how inmates across Zimbabwe are being rehabilitated while serving their sentences. In this first episode, our team traveled all the way to Bindura, where we visited Bindura Prison to witness firsthand the transformation taking place within its walls. At Bindura Prison, inmates are actively involved in a range of rehabilitation programs. These initiatives are aimed at equipping inmates with essential life and vocational skills, empowering them to contribute meaningfully to the society once they complete their sentences. Pano patiri ndo yatinoti main prison ndo administrative center yemajere 4 kusanganisira rino. Tine inonzi Kingston Farm Prison, tine Chawagona Farm Prison nePedna Farm Prison. Mabasa edu kazhinji ndekumaminda kurima. Mwaka uno watisvitsa 2025 takakwanisa kukohwa 142 tons dzechibage ne6 tons masunflower ne 1 ton cowpeas nyemba. Our crew had the opportunity to speak to some of the inmates who shared their personal experiences of growth and change through these programs. Ndakapinda mjeri 2023 kuti ndizosungwa ndananetsana nemunhu ndakandarowa munhu zvekuti munhu akakuwara kuti mhosva yacho yakazonitonga inonzi attempted murder, ndo mhosva yakazonitonga. Saka ndakagara mjeri kusvika ndichiri murimandi kusvika pakutongwa. Ndatongwa inini ndakatongwa ndikupika 3 years 4 months. Saka madzisha akauya apa abvunzawo kuti vana sekuru vana nagugu ndovakauya apa vabvunza kuti pano vanofarira zvekusona. Ndakanoti handiri panapa. Ndaasingatozivi kuti tsono inofamba sei pamushina apa kana kuti rizonzi trousi jira rinochekwa sei. Pandakatanga kudzidziswa kubva pakucheka jira kusvika pakusona. Iko zvino zvakakwanisa kusona zvinosona totoita panapa. Matrauzi anotopfekwa nemadzisha. Saka iko zvino zvakakwanisa kudzidza kusona. Zvekare ndadzidza futi kuti kupara mhosva. Mhosva inokwanisa kuparika usingatofungire kuti mhosva uri kutopara. Saka vanhu vari panze tinokurudzira kuti vasapare mhosva nekuda kwekuti majeri anorwadza. Chinorwadza pajeri chekutanga ndechekuti unenge usina freedom. Mararamiro acho zvese zvinenge zvichiitika ipapo hapana chinofadza, zvinorwadza. Kushanda unenge uchishanda basa. Zvekare pakudya kwasiyana nekudya kwomunhu anenge ari panze kuti unosarudza uchida kudya chikafu chakati. But chikafu chinotouya iwe unofanira kunge uchidya chikafu chipi ichocho. Saka kana uri panze unokwanisa kusarudza kumba pako kuti ndoda kudya chikafu chakati plus
nguva dzekurara chaidzo uri kumba kwako unokwanisa kuti ndoda kurara nguva yakati, but pajeri panotori nenguva dzekuti dzekurara plus haunongori munhu unenge wakasungirwa pazvinhu zvakawanda. Ya tinoshure kuti kana tinge taenda panzewo tikawanawo vanotibatsira vanotitengerawo muchini ndotokwanisa kusona hembe, kubva hembe dzamakapfeka idzi dzese idzi tinokwanisa kuzisona. Zvekare tokwanisa kusona kana hembe dzemainifomu evana vechikoro chaivo chaivo tokwanisa kusona. Saka zvinhu zvekuti kana ndikange ndabudawo jeri ndikawanawo mari yekutengawo muchini, kana tichinge ndatenga ndega ndikawanawo vanondibatsira nekutengawo muchini ndokwanisawo kutonosona panze. Ndosonawo kana maworksuit chaivo chaivo anoshanda mumamainzi, maworksuit anoshanda mumabasa akawanda, nehembe chaidzo chaidzo idzi tinokwanisa kusona. Ndine vana 3 nemukadzi 1. Ya vandakatadzirana navo ndinototi zvangu inini ndakatovaregerera ivo kana vachiriwo vakabatikanawo nekuda kwekutiwo ndakavatadzira ndotokumbira kutotiwo inini vandiregerere nekuda kwekuti kunhu kwandiri kunoku ndarifoma mune zvinhu zvakawanda. Ndadzidza upenyu zvokuti kana upenyu madzidziro andahuita ndadzidza zvakawanda muupenyu. Handisi munhu wekuti ndinganoramba ndichitadzirana nevanhu kana kuda kunetsana nevanhu, asi iko zvino izvi ndakuenda kunotarisa upenyu hwangu kuti ndikuenda kupi ndichibva kupi. Inini zita rangu ndinoitwa CO1W Guni Uvet. Tinoshandira pano paBhindura Prison. Basa redu isusu nderekuchengeta vazukuru vedu ava vechikadzi kunyanya vatinenge tapiwa ava. Saka isusu shungu dzedu kana takavachengeta vazukuru ava nderekuti kana vachinge vadzokera kunze uku mhosva dzavo dzinge dzapera vadzokere vari vanhu vakarifoma. Uyezve tinovadzidzisa mabasa akasiyana siyana pano paBhindura Prison, kugadzira zvinhu zvakasiyana siyana. Vanogona kuita mubato wemaoko wakaita sekugadzirawo mabhegi iwaya atiri kuona. Aiwa, tinovadzidzisa kuti vanyatsoburitsa zvakanaka chaizvo. Plus izvi tinozviitira kuti kana vachinge vabuda vasazondopara zvimhosva kunze uko, vanowana zvekuita kana vachinge vabuda. Ndinonzi Tendai Muguma. Ndakasungirwa nyaya yembanje, yekutengesa mbanje. Ndakatongwa last week Tuesday. Ndikubuda musi wa9 November. Ndandane gore ndichizviita zvekutengesa mbanje. Takangoerekana tabatwa isu. Kana utombozwa kuti zvanyatsofamba sei, angona maseji asvika vatotuma mumwe wozotenga fodya ndokubata watakaita. Ndikatongosvikira nopa nechirongwa ichochi chemabhegi, mabracelets nemaearrings nemafuta. Ndobva nagogo watoti pana ari kunzwa kuda here kuita zvekugadzira zvinhu. Ndopandakangosimuka. Takatanga nemaearrings, mabracelets nekumabhegi. Chiwaya chakareba kudai. Saka totanga kutora ichi cheblack toisa pasi, tozotora ichi chihombe topfekera, totora ichi futi ichi toisa pasi pamusoro, tozotora chimwe cheraundi chinenge chiri umu topfekera pane apa chipa, tobva tazoisa ichi chekupinza munzeve ichi ndochatinozoisa pekupedzisira. Tichishandisa izvi ndozvatinenge tichishandisa pakugadzira kwatiri tichiita maearrings. Ndozvaakangoitwa ese ari panapa. Unochinyatsoita zvaunoda uchirarawo nenguva yakafanira, usingakasiri kurara. Zvakasiyana kugara munomwe uri panze neuri mukati, nezvakatosiyana. Kana une zvauri kuita kunze uku, kana une musikadzi wauri kuita, kana chero mmocha unongoona kuti ichi chinozokonzesa kuti upinde mukati, dai uri umwe wasiyana nazvo, nokuti zvimwe zvaunogona kusangana nazvo unogona kusazvifarira, zvimwe unogona kuzvifarirawo.
Join us as we continue to uncover the journey of rehabilitation and renewal here on Pasha TV. Yakandishandisa kuparamaka kushikanda sungwa nasindiri mucheri kushikanda sungwa nasindiri muno yakandishandisa kuparamaka kushikanda sungwa nasindiri mucheri kushikanda sungwa nasindiri muno saka ndamuwana